Vari kundinanga huroyi vanoti ndine gondwa, ndinoita gondwa. Vanhu vamai kuti amai ava vanogondwa muvananga huroyi. Vamwe varume vanoenda kusipo chinenge vakadzi variziri. Hongu, ndakataura. Kuti kunoenda Wakataura? vari kuenda kupa. Saka vanogondwa here? Ndaizviona. Vaizviona pai? Muhope. Makarota imimi fesi yangu inini moti ndinogondwa. Amai, nyatsotsanangura izvi mafambiro azvaiita. Maonero amaita achiuya kuhope kwacho. Nyatsotsanangura ichi nyatsonzwisisa kuti muri kuti kudii. Ini ndingati pandakangotanga kuparadzana nemuzukuru wavo tichiti tarambana, ndo pandakatanga kusangana nezvinhu izvi, ndokubva ini ndavavinga. Zvaiitika sei? Ndaivingwa nemunhu. Garai muchema. Murume mukadzi. Saka munhu oruzii. Ah, ndofunga ndaitotumirwa vanhu vakangosiyana siyana. Aiwa, ndakumbira kuti wechirume kana kuti wechikadzi. Vechirume. Vachirara naye. Eh. Alright, taura kuti. Saka vamurume here? Aiwa, havasi. Sei vakazovati? Ini ndakaenda kundovaudza nekuti ndakanga ndichiona ivo. Mamuchiona ivo varivo vari kurara nei? Vachirara pamusoro padununu pako ivavo. Eh. Oh. Vane Ini vane ndakaenda, handina kuziva kuti ndiri kupuma, handakangondobvunzawo, handaziva kuti kutopuma munhu uroyi. Makabvunza muchiti kudini? Ndakabvunza kuti gogo inini baba pa ndiri kukuonai usiku wega wega. Vachiiteiko? Muchindiita gondo. Au, mukadzi kauyu. Au. Unoziva zvinoitika pachizezu tinotogonza waturike zvakaita isusu varume. Unotsvaga mushonga wekuti kana ndichikuda maningi iwewe usiku ndinoda kuzokushandisa usingambozvizivi. Ndikaona futi kuti apo ava mai ava mukaradhi uyo ndoenda futi ikoko ndichiita izvozvo. Manje ndozvatobvunza kuti ava vaiita sei, wainzwa sei? Handiti kana murume ari pamusoro pako unonzwa zvinoitika, saka kuna amai wanzwa sei vari pamusoro pako? Vaisatokaita murume here? Muchidimbu tiri kutaura kuti taura hope dzako marotero, ndakaona munhu achiuya kwandiri akadai, ndozvatiri kuti utaure. Eh, ini ndaiona munhu achiuya asina kupfeka kwandiri. Ari murume here? Ari murume, ndatanga kutomboona futi foto mufoni ndisina kupfeka. Saka amai ava vaichinja kuita murume kwavo kana vakwe kwavo? Eh. Oh. Mati, amene dzokeredzai mati makaona mufoni chii? Ndakatanga kuona foto rangu ndisina kupfeka, ndokubva ndavabvunza gogo avo vakati eh, ndini pamba pangu ndakagadzira pasitendi yababa vangu. Kuona foto renyu imimi? Eh, mufoni yenyu imimi? Aiwa, ina handina hangu foni. Mufoni yani? Ndakangozviona mufoni ndikakuratidzwawo. Na. Muhope? Aiwa, kuti muhope. Eh. Direct kutoona mufoni chaipo. Yani? Foni yani? Ah, munhu wacho haasi wemuno. Tokupi? Masvingo. Saka ndiye akakutora iwe. Ndiye kusangana naye iye. Sa amai, mushonga wenyu unoshanda sei? Ini handina mushonga wandinawo. Hamuna sei mushonga papa boy? Uchichinja kuita murume. Kuronga papa boy makati makapa makati papa boy. Hazi makataura kuti makati papa boy. Ah, ndinombobvira ndataura nawo mashoko iwayo. Pane nyaya here? Panoda kufamba. Panoda kufamba kutoona. Regai tivape mupurisa wedu. Sisi handi amai ava kuzviita kwamuri ka? Eh. Mukubvuma ka? Mati. Mukubvuma kuti vari kuzviita ka? Ah, ini ndiri kubvuma nekuti ndiri kuvaona ava handisi kuchinja zvinhu zvacho. Ende pazvinoitika zvinoitika zvinogona kuitika ndakafunura votanga kuseka kubva kwavo. Zvinhu zvichiitika votanga kuita sei? Kuti ukaona vachiseka bva. Eh, vakutoseka. Saka kuseka. Vanhu vakanyarara kuri kubhawa. Kune kwati kusingachadi kutaurwa vanonyara kuti ziya asi nguva zvinoitika yeye. Ndobva ndatovanzwa. No, tinoda kuvapa mukana amaya. Eh, saka toda kuti mufambe. Munodai? Aiwa, handisi kuramba. Alright. Akaita nyaya ndiani? Fambai nawo nzvimbo nato. Naamai ava. Ende muudza hama dzenyu amai. Mufa Pana hanzvadzi yamai iri pane hanzvadzi. Hanzvadzi yacho iri kupi? Iyi hanzvadzi yamai, iyi hanzvadzi yangu. Oh, amai varipo. Eh. Amai mwana wenyu ane gondwa. Kwa imi mauya naye. Ini ndaya nemuroora. Ari kupi? Une mwana uri pake. Alright. Saka amai mwana wenyu ane gondo. Anofanira kunobatwa kumaprofita kana kun'anga. Ndokuti zvigadzirike kuna amai. Kana vasina havana. Mudare muno mavawiswa chinzi vane gondwa ndizvozvo. Saka ndozvatinongozadzisa kuti amai vane gondwa ngavafambe vachenurwe. Kana vabatwa vanoripa mwana uyu. Zvitovaripisa muno hatidi mashiripiti. Imhosva. Eh. Kana abatwa iye. Kana vasina kubatwa tovachaja. Ah, tinovachaja nekuti vananga munhu uroyi. Saka vanofanira kuenda vachiziva zvese marepercussions ezvese. Tawirirana ka amai. Sisi. Alright. Musi wa 15 unofanira kuuya nemaresults. Usaende woga. Mutoa mumwe mupurisa. Uyo achinyora, uyo achinyora. Handizvozvo? Mazvita. Mobuda panze mamarongana. Muri pamwe chete muchiwirirana.